Viva Africa! TV. Viva Africa! Viva Africa! Apa nasi amun di A? Nyararai. Nyararai. Apa nasi amun di A? TV. Bagai apa? Cakai berarti. Bukan zaman dia TV pada. Kau baca zane. Dikas saya ini nih susun itu kan anipan. Imi mesa baba murku itei. Bana. Manje dakufara because danenje TV. Rosa ndiri kuti kupedza kwa nguva mwanangu chitenda dedi wako. Tenda ini mai wako. Ndingatenga TV. Zvinhu zvese zviri muno mumba ndinotenga. Ndiwe unotenga ava. Dedi ngoni musorera. Ndinotenga ava. Vane musorera. Ndiri kubasekona. Kokuenda kubasa kunoziva iyi. Pese pepa ndiri mumadoro rodoza moto anezvaro. Ini nechitubva stress. Stress dzei? Dzei. Ndaunoita mukadzi wangu ka. Zvichi. Ndito zama kuti wo zvinhu. Baba imakakwana here imi? Makanyatsa kukwana kuti kwesere here? Ndikakwana. Hamuna kukwana imi. Hamuna kutombokwana. Hai baba. Vasina kukwana dei vasina kumbotenga izvi zvese kaizvi. Iwe rega ndikudze mwanangu yogi. Dedhi wako havana dzakati kwesera havana kukwana. Izvinhu zvese zviri munongwa ndinotenga. Ndinotomira mira. Ndikada kukutaura chokwadi mwanangu chinogonozo kurwadza. Chokwadi chakanyatsa zara. Dai pasina inika kumira mira kwandakaita na baba over next door dai sikiri. Hey baby, it's a full movie. Talk show my drama, my skits. Talk show my drama, skits.